Manero ano tinoda kuti Jehovah aite zvimwe zvinhu panzvimbo ino. Toda kuti chekutanga tisataita zvakawanda, tine zvinhu zvakawanda nhasi zvachaita, asi toda kutanga rimwe business riri very serious. Toda kumbopinda mushoko. Zvatichaita ndezvekudai. My testimonies, akawandisa ezviri kuitika. So many testimonies are coming. But I want you to prepare yourself for something great that is coming your way. Get ready. I'm going to talk about the law of representation. The law of representation. Ndichaverenga from the English version, then we'll go to the Shona version. Because ndoda kunyaso sakadza chivanhu chese nehunganga hwese nehuroi hwese hwakaitwa, saka ndipewo Bible reshona pano. Mumba mandi pane Bible reshona ndavatoda kunyasoita chaizvo. Our first reading is from the book of 2 Kings. You will see miracles. You will see miracles. Chapter number 5. Only verse 17. Second Kings chapter 5, verse number 17. And Naaman said, shall there not then, I pray thee, be given to thy servant 2 mules burden of earth? For thy servant will henceforth offer neither burnt offerings nor sacrifices unto other gods, but unto the Lord. Zvino Naamani wakati, kana musingade henyu muranda wenyu ngaapiwe hake mitoro yevhi ingatakurwe nemahesera maviri, nokuti kubva zvino muranda wenyu haangabayiri vamwe vaMwari chipiriso chinopiswa kana chimwe chezvibayiro, asi Jehovah oga. Titoredu nzvimbo dzedu, praise team, ngati vamberere maoko vachigara pasi. Yes. You know what, as a man of God, there are times when you feel like you are very empty, and there are times when you really feel that I'm loaded, God has given me something, and I'm ready to deliver. Before I get into the message, I want all of you to pray. Begin to pray wherever you are, in the overflow, inside here,
Just open your mouth. Pray for understanding. Pray for understanding. May your eyes be opened. May your ears be opened. May your spirit of understanding be enlightened. Prepare yourself, for the revelation of the Almighty God is coming to you. Pray to God. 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 Say to God, God, I don't want to miss a thing. I don't want to miss my miracle. I don't want to miss what you're about to do. Help me, Lord, to get it. Help me to get it. Help me to get it. Help me to get it. Karasota brasada. Rakra brasata rabaha. Jesus, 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 Jesus. Brasitaha. Your healing power, your miracle working power, your deliverance power. May you deliver your people tonight, Jesus. May you set your people free from all forms of bondage. I command the prison doors to open. May they be given access. I command every door of opportunities to open. In Jesus' mighty name we pray. Everybody say amen, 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 amen. Shout amen. Somebody shout glory. Tudakutenda manero ano shitora zvenyu reshona renyeri timbo batsirwa nashe. It's called the law of representation, or the principle of representation. Fungai kuti ishe wanga achindi budira pachena kuti there is nothing like absolute power. If you don't understand the issue or the laws of representation, there is nothing like total deliverance when we don't have any understanding of what is called the law or the principle of representation. Don't forget that you have prayed to God. Understand that. Don't forget. Don't forget. Make sure you are listening to me. Make sure remain focused. Remain focused. Remain focused. Remain focused.
There is nothing like total deliverance or total freedom kana vanhu vasina ku understand this law. It's a law, it's binding, it's standing, it's irreversible. Unless you understand how God operates. There are laws, too many laws. In the book of Romans, there is also what they call the law of the Spirit. There are natural laws, there are spiritual laws. There are laws that are called spiritual laws, laws that governs spiritual activities or the spiritual realm. Those are the laws you use when you're operating in the Spirit. The laws of the Spirit. The laws that sustains the spiritual principles. What causes the spiritual kingdom to stand where it's standing right now? There are laws. But listen to me. This law, it's a very serious one. It's because you are under the influence of some demons. Kana kutoti law yacho irutoko affecta. The law ye representation. Ndoda kunoitangira pana Naman, but ndichafamba nayo zvakanyanya. Naman waporeswa maperembudzi. Unodzoka zvekare, he comes back to the same place where the man of God is staying. Then he surrendered everything he had to the man of God. This is now a thanksgiving offering. You can take it, all of it. And what did the prophet of God say? He said, no, I will not take anything from you. Get out of here. I will not receive anything from you as of now. Ndoda kuti munzwisise kuti Naman achipedza kuofa zvipo zvake kumuprofita. Muprofita waramba kugamuchira zvipo zvaNaman. Naman akasvika paakanzwisisa kuti muprofita haasi kutamba, haasi kuseka, but atorevesa, haasi kuzotora chipo kwandiri. Ndokubva tabata verse ya 17. Verse ya 17 ndokubva yati, Naman ndokuti kumuprofita, okay, kana usingade kupiwa chipo neni, chindipaiwo chipo imimi chinobva kwamuri chichiuya kwandiri. Profita unoti unoda chipo chei? Chikanzi ndinoda chipo chemadhaka. Ndinokumbira ivhu rekwa Israeli. Nditakudze madhongi angu maviri, ndiende nedhaka kunyika yekwedu kwa Syria. Nekuti kubva nhasi nokuda kwezvandaona zvinoitika munyika ino, nokuda kwemashandiro anoita Mwari wamunonamata pano, hazvichaiti kuti ndidzokere zvekare kunyika kwangu ndonotanga futi kunopira midzimu nokunamata vakafa. Ndamboona Mwari akadai. Ndakudzokera, but akusisina chimwari zvekare chichawana offering yangu kubva nhasi. Either offering yechibage kana inzungu dzatakohwa kana chii. Zvimwari zvese zvidhori ngazvikanganwe. Vakadya zvakakwana, asi kubva nhasi zvipo zvangu zvese zvichaenda kuna Jehovha Mwari unopedza maperembudzi. Ndokunzi takura zvako, ndokutora dhaka, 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 ndokuisa masaga, ndokuberekesa madhongi, zvikanzi ngatidzokerei kwa Syria. Madhongi ndokuenda akatakura dhaka. Nyamba madhongi haana kutakura dhaka, akatakura nyika yaIsraeri.
kudzokera nenyika ya Israeli kwa Syria. Naaman achisvika kunyika yake, this is what he did. He then took the sand, ndokubva aprepare an altar. Wakatora dhaka, ndokubva wariunganidza pasi, ndokunyasoita murwi wedhaka rakabva kwa Israeli. Then he built an altar on top of the sand. Wagadzira altar ndokutanga kupa zvipo, achitungidza moto kuti mombe itsve, achitungidza moto kuti hwai itsve, achitungidza moto kuti mbudzi itsve. Hutsi ndokusumuka huchienda kuna Jehovha, husingabve kwa Syria asi huchibva kwa Israeli. Mwari varegedze kuramba zvipo zvangu nekuti ndapa zvipo ndiri kwa Syria, but nekuti ndaisa dhaka rekwa Israeli ndokubva ndatungidza moto, Mwari paanorangarira Israeli achandirangarirawo ndakatsika pamusoro pedhaka rakabva kwa Israeli. Ndo zvatiri kuda kuita munyika ino yeZimbabwe. Ndiri kuda kunamata munamato uri radical, wandinokumbira nyasha dzaMwari kuti dzipinde mumachira, handkerchiefs, mumajakets kana madish towel kana papi. Ndotendera kuti zvipinde mudzimba dzenyu nekumabasa nepapi nepapi. Kana Mwari vachindida vachakudawo iwewe. Kana ngirozi dzichiswera neni dzichatongoswerawo newe iwewe, nokuda kwemultiplication yenyasha yakuda kuitwa naMwari mugore rino. Garai pasi nditsanangure nyaya iyi zvakanaka. Naaman wakatsika pamusoro pedhaka rekwa Israeli, ndokutanga kupa zvipo kuna Mwari waIsraeri. Mwari waIsraeri ndokutanga kugamuchira zvipo. Kubva gore rakapera kana gore rapera pasere kana gore rapera pasi, kana wanga uine chipo chawanga uchiti kana ukapa Jehovha, Jehovha waifuratira sepasina zvawaita. Kubva manhero anhasi zvichienda mberi wakatsika padhaka rinogamuchirwa. Every seed yaunodyara ngaimere, every prayer yaunoita ngaipindurwe, every fasting yaunofasta ngai attract a reply. Yanhasika pane pandichasvika pandichati kana ndakutsanangura manifestation inenge ichiitika, ndichitsanangura manifestation inenge ichiitika. Ndiri kungoda vane faith iri hai chete nhasi. Vanhu vari kuzviziva here rekwa Syria kuti maSyria mana Israeli? Vari kuzviziva here kuti kune murume wakaunderstanda malaws, a representation, wakaenda akanokrosa border akatakura kwete majujeti, kwete maselfoni ana kuunza mota kubva South Africa, wakanotora dhaka rekwa Israeli. Why? Nekuti anoziva kuti Israeli yakavimbiswa naMwari kuti ziso rangu riri pamusoro penyika iyi kubva gore rechitanga 2011 kusvika achipera. Ndokubva atakura dhaka rakatariswa naMwari nguva dzose, ndokuenda naro kwa Israeli kusina kutariswa naMwari, kureva kuti ziso raJehovha rakumanikidzwa kutevera kuenda kwa Syria, ndava kwakaenda a piece of the land of Israel. Denga ngariburuke mumba mako from tonight in Jesus name. Ndati kana Naamani wakatakura nyika kuenda nayo kunyika kwake, manhero anhasi ibva wakatakura the presence of the Lord. Ndati denga ranhasi harisare pano, uchanowana nzvimbo inowanikwa denga mumba mako. Paunoti kana mwana akarwara unongonoradzika ipapo, kana business rikarwara unongonoradzika ipapo. Wotaura kuti ndatakura nyika yechipikirwa. Listen.
Satani pataka mujaidza kupota tichipinda mupresence ya Mwari, tichibuda tichisiya presence ya Mwari kuchechi, tichienda kumba kwakasutswa nemweya yetsvina, tichinopinda mumba makagarwa namadhimoni, madhimoni achidya achita sadaka mudzimba dzedu, nekuti anoziva kuti umwari hwedu hunogara kuchechi haugari mudzimba. But watoirasa akavarairwa saizvozvo. Toda kuti zviitike zvese izvi January uno asati apera, presence ya Mwari ngai intensify mudzimba dzedu. Zvinhu zvaunenge usina kunamatira ngazvitange kungoitika. I want you to look at this. Panotorwa dhaka rekwaIsraeri roiswa padhongi, dhongi robereka Israeri kuenda kwaSiria. Wosvika kwaSiria ovhura masaga ane dhaka, odira dhaka rekwaIsraeri pamusoro pedhaka rekwaSiria, kuti Mwari waIsraeri amutarise ari kwaSiria. Maizviziva here kuti umwari unotakurika? Nyaya yanga yakavigwa naSatani achida kuti ti-experience Mwari pane imwe nzvimbo, asi pane dzimwe nzvimbo tishaya umwari. Somebody, you need to help me preach here. This is a very serious matter. Listen. Namani waiziva kuti ndikatora dhaka ndatora Israeri, ndikatora Israeri ndatora na Mwari wao. Kana Mwari achifarira Israeri, ndotakura dhaka racho rinofarirwa na Mwari. Nyika yacho inonzi neuchi nemukaka, ndotora a piece of it. Dhaka randatora kana masaga matatu kana masaga mana, ndatakura nyika yacho yese kuenda nayo kwa Syria. Wakaterera? Zvino kaitarisa mushe nyayai, zvaratidza kuti pane law yandoda kuti nditsanangure nhasi pano, ndimbofumura rimwe basa rewakaipa, ndibuditse shungu dzaMwari pamusoro peupenyu hwako. Nhasi ndoda kunyaso kubudira pachena ndikuratidze pfungwa dzaMwari pamusoro pemari yako, utano hwako, upenyu hwako, marriage yako, kwete pfungwa dzaSatani dzandiri kuona panapa idzi. Pane law yerepresentation yekuti munhu anotora chinhu muupenyu hwemunhu. Yaitwa naNamani panapa, ndichaibatira mavhesi akawanda kuti usaite nharo. Namani anotora dhaka oziva kuti ndatakura nyika. Ikani kubvunze mvunzo, tarisa economist. Chii chinokonzera kuti munhu ari kumusha kudamba kurimwa anotora mhandi yemuti, obata mhandi yemuti so otsemura nepakati, munhu ari kunoku odislocata. Zvisina mupurisa anogona kutresa kuti ndiana aminyura mwana uyu. Hazvina evidence mukoti. Unotora muti, otora mhandi, otaura mashoko, otenda kuti muti wandakabata uyu ndiro gumbo remwana wanhigi. Paanotsemura kudai wonzwa kuti mwana achagona kufamba zvakanaka. Vaka understanda inonzi law of representation, yekuziva kuti mwana kana ari kuHarare tinogona kutsvaga chimwe chinomiririra gumbo rake tiri kuno kumusha. Tikaminyura chimuti taminyura gumbo remwana ari kuHarare. Amanera Satani unoirasa cheta, ndikutaurirai. Muri kundiudza here imimi kuti munhu anotyora chimuti ari kumusha, baba kuno vanotyoka musana vari kubasa? Murayiro iwoyo wakabva kupi? Maweapons edu atakapiwa naJehovha, asi akabiwa nevaroyi vedu, akabiwa nen'anga, akabiwa nevavengi vedu.
manera nhasi we are taking back what belongs to us. Ndichaprofita zvangu ndichiparidza ipapa kuitira kuti wese ari pano ane chimuti chiri kumusha chakapiwa zita rake chavanopota vachiumburudza kuti iye arware kuno, that law manhera nhasi inofanira kukanzurwa in the name of Jesus. Chimuti here vana baba, ndati chimuti here vana amai, mwana wako anotsvagirwa chidhori, vanonotora dhaka repachuru voumba chimwana chefu vochipa zita rawakapa mwana wako, vopota vachibaya-baya netsono kuti kuno mwana arware nemabayo, vakabaya-baya netsono kuno mwana achirutsa ropa, nekuti vakanzwisisa murayiro werepresentation. So listen. Someone please come here, say. Come here. Listen to this. Urikuona kuti baba vari kufunga kuti body yavo vanayo panapa, but kana kuine vanhu vaka understand the law of representation, vanoziva kuti body yababa ava haizi pavari, tinogona kunge kuisa kuda imwe nzvimbo, vove neevery part yebody yake vomeka sure kuti ine chinhu chinoirepresenta kuno, so that vakamuvhisa gumbo ravo rinomuvha. Ava vakamuvha gumbo, zviri kuno hazvimuvhe, but zviri kuno zvikamuvha zvinomuvhisa gumbo uko. But ava vakamuvha havamuvhisa chidhori, but vakamuvhisa chidhori vanoziva kuti tamuvhisa gumbo rake, kureva kuti rinonzi gumbo rako chairo harizi pauri. Gumbo rako paunozogona kuri controller ndokunge wakugona kucontroller chidhori chavakaisa uko. Ukaona usina power nechidhori, hauna power negumbo rako pano. Amaka ndikunzwika zvakanaka. Izvozvo ndozvandanga ndichinzi naMwari chechi haisati yaane simba kusvika ya understand the law of representation. Iko zvino Mwari vari kutipa anointing yambotanga ichidhila nesu at this level, but Jehovah ari kuvimbisa kuti ndakuda kuti vana vangu muyambuke mhiri, hamuchangoramba muchinamata muri panapa, but ndakuda kuti mushanyire nzvimbo dzacho dzavakanogadzira mishonga nezvavakarongedza nezvavakadii, muende kunotaka muri ipapapa. Saka nyaya manhera anhasi haizi yekuti tinongonamata tongopedza munamato tiri pano. No, we are going to visit all those places tonight. The law of representation, kuziva kuti baba ava pavakamira apa tinogona kutora body yavo totsvaga chinhu chatinopa zita ravo, tokonzera kuti kana panapa chichinayiwa nemvura ivo ngavanayiwe nemvura kwavari. Ndiri kunzwika? Tikaswededza mudhori pedyo nemoto, ava ngavapinde mufaya ava, vanobuda mumoto vachipinda mune mumwe moto, vachibuda mumoto vachipinda mune mumwe moto, kwete nemhaka yekuti vaita moto wokutsvaga, but kune chinhu chiri kurepresenta body yavo, kune chinhu chiri kurepresenta business ravo, kune chinhu chakagadzwa chinorepresenta marriage yavo. Ichocho chikavhiringidzwa panapa vanorovana nemukadzi, ichocho chikavhiringidzwa panapa vanonetsana nevanhu vezimura. Aveka ndikunzwika zvakanaka manhera anhasi. The law yerepresentation ndo yakonzera kuti varombo vawande. Funga kuti mashandiro aunoita ungadai wane mari. Ndoda kuenda chaipo pamuzinda pakabatwa mari yako, pfuma yako, rugariro rwako. Ipapa ndiri kumboparidza ndiri musports center, but all of a sudden I'm going to be transferred. Ndoda kunomhara panzvimbo yacho. Hazvina mhosva wakaroiwa nevakafa kana vapenyu. I don't care. Taneta nezvavakaita for a long time.
tanga takanyarara but wakafunga kuti akafanana newe. Toda kunobata chacho chinonzi iwewe. Ndava anonzi iwewe hauzi iwewe. Anonzi iwewe ndicho. Ibi baba mukamuva pano chidhori achimuvhe, but chidhori chikamuvwa imi munomuvwa. Ndosaka vakatyora gumbo rechidhori kunoku munotyoka gumbo. Mukasazvitenda ndichakupai mavhesi semavhesi kuti muzive kuti nyika yamakagara yakaipa to what extent. Handisive kana overflow iri kundinzwa. Listen. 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 Amugone kuiramba nyaya iyi. Nekuti mukada kuti mufundisi chabaa kuparidza chivanhu makuti tichauroi. Hande mubhaibheri rako zvakanaka tifambe naro. Unoziva here kuti Mwari vari kudenga vachida kuti presence yavo igare pakati pevanhu, Mwari vakati vakai chibhokisi chinonzi altar of the covenant, ark of the covenant. Chibhokisi chine gold ndokubva changoita mirayiro iri mukati nemana netsvimbo yaAroni. Zvikanzi chibhokisi ichochi kana makuenda kuhondo mukaona makukundwa, takurai bhokisi moenda naro kuhondo. Vavengi venyu vazive kuti vakaona bhokisi vaona Mwari. Saka handisi kuzouya ndiri Mwari fair but ndichada chinhu chinondirepresenta kana makuenda kuhondo chinogara pakati penyu. Because Mwari uno understand the law yerepresentation. Kutsvaga chimwe chinhu panyika. Even temberi yakavakwa naMoses, Moses wakanzi naMwari enda unoivaka semaonero awaiona yakaita. Kureva kuti sezvazviri kudenga, enda unogadzira chimwe chinenge ichocho panyika kuti inini Mwari ndigare pakati penyu. It was a law, a representation of the real things zviri kudenga. Listen to this. Mwari wakandipa this picture. Vakatarisa uone pane nyaya iri mubhaibheri yekuti Elisha paakanga akuda kufa, Elisha wakarwara. Imagine, Elisha wakarwara wakuda kufa, ndokubva pauya Joash mambo wa Israeri. Joash mambo wa Israeri achiuya kuna Elisha, anosikotarisa Elisha oona kuti Elisha wakutofa kauyo. Pabhuku ya 2 Kings chapter 13 verse 16. 2 Kings 13 verse 16. Listen to this. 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 Munozonyora zvei, munozonyora. Munozonyora. Listen. Joash anouya kuzoona Elisha. Wakateerera? Look at me. Ndokuona kuti Elisha wakutoenda. Ndokubva zvanzi naJoash, oh, the chariots of Israel and the horsemen thereof. Same statement yakaitwa na Elisha paakaona Elijah akuenda. Joash ndokuuya pana Elisha ndokuona Elisha akuenda, ndokubva ati the chariot of Israel and the horsemen. Elisha ndokubva atoziva kuti ndakutoenda, patouya ngoro kuzonditora. Elisha ndokubva ati do, akati ndakusiya Joash ari ega. Joash mambo wa Israeli. Madzimambo aIsraeri anga asingaende kuhondo asina kuconsulta the prophet, but the prophet ndiye akufa, but Joash achisara aine hondo, but muprofita wehondo wakufa, Joash achisara aine hondo. Joash ndokutanga kuchema achiziva kuti muprofita akaenda, ndakuenda kunorwa hondo ndisina the voice of God. Ndobatanga kuda kuchema zvikanzi na Elisha, don't cry. Kuhondo kwacho kwaunopota uchienda, munoenda nei? Nemapfumo nemiseve zvikanzi tora museve. Ndokubva atora museve zvikanzi vhura hwindo. Ndokubva avhura hwindo zvikanzi kakata museve wako nepahwindo. Ndokubva Joash wakakata muprofita, ndokubva asumuka kunyange anga achirwara. Ndokubva abata the bow. Ndava Joash anga akabata uta nemuseve. Muprofita ndokubva aisa ruoko rwake pamusoro peruoko rwamambo.
ndokubva abata museve wanga wakabatwa namambo zvikanzi regedza ndokubva aregedza museve ndokubva wabuda wakananga kuwest uchienda ikoko. Listen to this. Zvikanzi chitora mimwe miseve rova pasi ndokutora museve ndokubva arova pasi katatu ndokubva amira. Zvikanzi kosei warova katatu ungadai waramba uchirova ndava pauri kurova apa hausi kurova pasi uri kurova Syria. Mekati kudzika zvakanaka pana kurova pasi kudai so katatu. Zvikanzi nekuti warova pasi katatu ucharova Syria katatu. Kureva kuti nevaprofita vai understand the law ye representation. VaSyria vakazorohwa 10 years to come vari kuzviziva here kuti vakarohwa 10 years ago. Pakabatwa miseve ikaroverwa pasi ndo pakarohwa vaSyria, kwete musi wavacharohwa. Zuva razvakadramataizwa ndo zuva rakarohwa maSyrians. Wakateerera here wewe? Ndati wakateerera here wewe? Wakateerera here wewe? Ndiri kuda vanhu vari spiritually sound vanogona kusvika panzvimbo voziva kuti zvinhu zvingadai zvakanganisika pano dai panga pasina munhu akanamata kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ndopandava kuda ipapo. Ndiri kuda vanhu vanoti hatidi kutanga tapinda mumatambudziko, but Jehovha ngaatirwire tisati tapinda mumatambudziko. Zvikanzi naJehovha, this is what you do. Uyu munhu uyu kana achizopondwa kuswera mangwana, iwe semuranda wangu ndakakupa ability yekugona kunosvika muzuva rinonzi kuswera mangwana, uyu achiri muzuva rinonzi nhasi. Ndo nhaka yako yandakakupa yekuti uve muprofita, mukana wekuti unogona kumanipulate time. Because dzimwe vhangeri dzandoparidza panapa handiparidze ndiri kupast kana mupresent, ndinomira mufuture. Ndoparidza ndine zvivindi zvamunoshaya kuti kwaakazviona kupi, ndiri kwazviri ka, ndiri kuparidza ndiri kwazviri. Zvikanzi unogona kupinda into his future wogadzirisa zvinhu zvake, but problem yake ndeyekuti paachasvika achiwana zvakanaka haazive kuti ndiwe, nekuti ajaira kutanga awira mudambudziko wozomubudidza. Ndokubva mandinetsa kuti saka ndoita sei. Unoziva here kuti muprofita, ndakataura nedzimwe hama tiri pane imwe funeral yeimwe hama yedu yanga yafanoprofitwa nemunhu waMwari kuti pane mwana anonzi nezita mhuri yese nemazita zvakati nechirwere chacho. Ndobva vatsanangura zvese, ndobva vatsanangura kuti mwana uyu akadai pane zvakati zvichaitika. Ndobva vanitaurira kuti namata, ngati namatei, but kesi yemwana yakamira yakadai so. Ndobva ndabatswa neshungu. Kubva profesi iyoyo payakaitwa pakapera mwedzi, but mwana uye ndokubva azofa because zvanga zvaprofitwa. Ndokubva ndakudza vamwe vanhu ndiri parufu ipapo kuti asi munozviziva here kuti zuva ratinaro nhasi rine mumwe munhu akamboriuya akagara patakagara pano akaita body viewing pana. Ndosaka maiona kuti muOld Testament muprofita anga asingaende kunobata maoko, kwete nekuti anga asingaende, but nekuti akaenda kare. Mukazomuti ngaauye futi kuzobata maoko, wakudzokorodza zvinhu zvaakapfuura nemazviri kudhara, saka maakumuraramisa upenyu hwakavirikidzwa. Listen to this. Zvikanzi naJehovha, unogona kuenda kufuture yake, but ndokunge iye wakutendera, nekuti iye pachezvake ngaaunderstande kuti body yake a law of representation. You can use his body to visit his future. If he allows you to visit his future, you can visit his future. But this person must know
kuti zvese zvainazvo panapa a representation of what is in the future. We can use what we have here and deal with your future using what we have here. Listen, imagine kuti future ya Joash ndo kucharwiwa hondo, but mprofita wakuda kukava Joash nguva dzake dzehondo, but achiziva kuti pauchazorwa ndinenge ndafa. Zvikanzi ngatichidramatize hondo tiri mubedroom, tora miseve yacho mubedroom, kureva kuti mubedroom munomu ndo mune sango racho ramucharwira. Nemhaka yekuti pauchaenda kunorwa ndinenge ndisisipo, but ndinogona kusiya ndakukavhira. Zvikubatika resu. Pakapfurwa miseve naJoash, ndo pakapfurwa Syria. Pakatora mapfumo achirova pasi zvamunofunga kuti ndo uroyi, ndo un'anga, zvaiitiswa nomuprofita anopfuura mese imimi. Zvikanzorova pasi nemapfumo bwa, rova futi bwa bwa, ndokubva amira. Zvikanzi wai wamira pechitatu? Dai waramba uchingopura chete, dai waramba uchingopura. Pauri kupura uri pano musports center, ndokuramba kwauchaita uchingopura vavengi vako, uchingovapura chete. Vana baba nana mai, ndine urombo kana education yamakawana kuchikoroko ichikuvhiringidzai pamavhesi andakuparidzaya. Uchafa uri murombo kusvika watenda nyaya ndiri kuparidzai. Vaprofita vanokuitisa zvinhu zvisina musoro, but zvisina musoro zvacho ndo zvine musoro manje, ndo zvine future. Munhu anodzimambo anotoreswa mapfumo zvonzorova pasi pwa pwa. Pauri kurova pasi uri kurova muvengi wako. Kureva kuti nhasi tinogadzirisa nyaya panapa. Ndati kureva kuti nhasi tinogadzirisa nyaya panapa. Ndosaka maiona Mwari dzimwe dzenguva vaibvunza kuti chii chauinacho muruoko. Minana yacho haizi yekusango, ndeyekuIjipita. Mwari vari kuda kuti iitirwe kuIjipita, but Mwari ndokuti ngatitangei kuno kusango umboona kuti ndinoshanda sei. Nekuti kune malaws, a representation. Pane zvinhu zvinogona kumiririra iwewe. Izvozvo zvinhu izvozvo kusvika wane power rokugona kuzvidestroya, woziva kuti wane power rokumaneja upenyu hwako. Kana zvinhu izvozvo zvichakamira mudzimba dzevavengi vako, upenyu hwako huchakamira mumaoko evavengi vako. But manhero anhasi tiri kudzosa nekubvuta upenyu hwako back to you in Jesus name. Listen to this. Munoziva here kuti Elijah paakaenda pagomo reKameri wakati ndaakuda kurayira moto kuti uburuke, but asati avaka chipiriso, Elijah wakatora matombo mangani 12, ndokubva aisa matombo 12, ndokubva aisa huni, ndokubva aisa mombe pamusoro, ndokubva atungidza moto. Akatungidza moto, handiti uchibva kudenga, akati Mwari vanopindura nemoto, nhasi ngazvizivikanwe, but musakanganwe kuti pasi pemombe panga paine matombo. Matombo anga ari mangani? Anga ari 12. 12 yanga iri nhamba yechi ye12 tribes dzaIsraeri. Nekuti mvura haichanaya for 3.5 years, but kusiri kunaya mvura ndekupi? Ku12 regions dzaIsraeri. Saka Elijah anotora matombo 12, rimwe rinomirira kwaJudha, rimwe rinomirira Ephraim, rimwe rinomirira Manase, ndokubva aisa chipiriso pamusoro pematombo 12, kureva kuti nyika yose yanga yakatakura chipiriso, kuti mvura kana yakunaya ngainaye ichienda kunyika yaEphraim, ngainaye ichienda kunyika yaJudha, nekuti Judha wanga aripo pachipiriso ipapa, but achirepresentwa nedombo. Amakandiparidza zvikubatika manhero anhasi. Munoziva here kuti Israeri payaifamba pava kwatabhenekeri, vana vaIsraeri vanga vasingabvumidzwe, verenga Bhaibheri yenyu zvakanaka, vana vaIsraeri vanga vasingabvumidzwe kupinda mutemberi, munzvimbo tsvene-tsvene. Am I right or wrong? Vana vese vaIsraeri, hakuna daily viewing kunzi nhasi tiri kumboona Hall of Holies, ngatipinde asikana,
mopinda munzvimbo tsvene-tsvene. Munozviziva kuti nzvimbo tsvene-tsvene yanga isingapindwa, yaipindwa nani? Nomupirisita mukuru kangani pagore kamwe chete. But muIsraeri akapinda munzvimbo tsvene-tsvene, waiurayiwa naJehovha asati apinda. But Mwari vachizviziva kuti muIsraeri haatenderwe kupinda into the holy of holies, ndokubva Mwari vadrafta system yavo inonzi the law of representation. Zvikanzi Moses pawakugadzira the breastplate yaAaron, make sure kuti waisa matombo 12 pachipfuva chake. Dombo rega rega ngarinyorwe zita retribe yaIsraeri. Juda ngaanga aripo, Manase ngaanga aripo, Ephraim ngaanga aripo, kuitira kuti Aaron paanopinda munzvimbo tsvene-tsvene naEphraim anopinda but akarepresentwa nedombo. Amakandonzwika zvakanaka-naka. Zviri kubatika here izvi? Ndati zviri kubatika here izvi? Ndi Exodus chapter 28 verse 21. Exodus 28:21. Kureva kuti munhu wese anga asingatenderwe kupinda into the holy of holies, but dombo rake riri pachipfuva chemunhu waMwari rainopinda into the holy of holies. Papinda dombo na iye wapinda. Iyoyo manje yekuti dombo rikapinda newe wapinda iri kushandiswa nevavengi venyu, nekuti vanozviziva kuti vakakuti hande kung'anga iwe unoramba kuenda kung'anga. Vakati hande tonoita zvemishonga iwe zvemishonga haudi. Vakati hande kunoita zvakati nezvakati nezvakati iwe unotsika madziro. Why? Because Mwari vakakurambidza kuti ikoko iwewe mwana wangu hauende. But chii chavanoita, vanotsvaga dombo ravanoisa pachipfuva chavo, vanotora picture yawakatorwa uri kuchikoro wakazembera muti, voziya kuti iye kana akaramba feya but ngatitorei picture yake. Kana Aaron waitakura dombo achienda naro munzvimbo isingatenderwe, isu totakura picture yake toenda nayo kung'anga, kunyange iye asipo but picture yake ichanomiririra kung'anga. Amena manhera nhasi kandi kuparidza zvinobatika panapa. Pano pane vanhu vakatorerwa mapictures avo akaendeswa kunzvimbo dzavakaramba kuenda, vakanoitiswa mhiko dzavasina kuita feya, but picture yako yakanoshandiswa. Vakakanda mushonga papicture, vakashurikidza papicture, vakakanda minyama papicture. Iwo wakanga usiku asi picture yako yanga iriko. Chii chavaita ilaw of representation, kuti upenyu hwako huregedze kufamba. But manhera yanhasi ndo yatawira takachaja manje iyoyo. Nometa vakatora chavakatora, asi nokuda kwezita raJesu toda kuti zvese zvavakatora ngazvidzoke kwauri. Ndati nezita riri pamusoro pamazita ose. Receive your miracle. Listen. Varoyi vanoziva kuti Aaron kana waiisa matombo apa opinda nedombo into the holy of holies kusingabvumidzwe, varoyi vako vanoziva kuti vanogona kutora chimwe chinhu chinokurepresenta vonopinda panzvimbo yausingabvumidzwe nacho. It's a law, it's a principle. Matombo 12 ari pachipfuva chaAaron. Kana uri muJudha uripo, ukanzi wakambopinda into the hall of holies, ai nasana mbopinda asikana nyamba wakapinda nokuda kwelaw yerepresentation. Mubvunzo wangu uri kuti saka chindiudza kuti kungani kwawakaenda kwausingazivi nokuda kwethis law. Ndosaka Mwari wandiudza kuti kana musati maane power pamusoro pethis law, hamusati maane absolute power. Zvino manhera nhasi riri pano. Ndati manhera nhasi riri pano. Munoziva here kuti Mwari paaida kusarudza rudzi 1 wakati kuna Moses, book of Numbers chapter 17 verse 1, Numbers 17 verse 1, akati kudi kuna Moses zvikanzi enda unotora tsvimbo 12 kubva kumadzibaba aIsraeri, but tsvimbo yaRevhi nyora zita raAaron, uendese tsvimbo dzavo into my presence.
tsvimbo yandinenge ndasarudza ndo rudzi rwandasarudza. Mwari haana kusarudza rudzi, akasarudza tsvimbo. Asi rudzi rune tsvimbo ndo rwandada. The law of representation. Tsvimbo ndo yakanovata mupresence yaMwari. Haazi Aaron, but tsvimbo ine zita rake. Uri kuona nyaya yechimuti? Uri kuona nyaya yechimuti? Ndati uri kuona nyaya yechimuti? Pane zvinhu zvinomiririra upenyu hwedu. Ndakambokuudza evhangeri yamuprofita wainzi Ahija. Muprofita Ahija wakasangana nemukomana wainzi Jerobhoami. Ndokubva muprofita Ahija watora hembe yaJerobhoami ndobva abvarura into 12. Achibvarura into 12 ndobva atora 10 pieces ndokubva apa Jerobhoami. Zvikanzi ndo 10 tribes dzauchatonga. 10 pieces dzehembe yabvarurwa ndokubva dzapiwa kuna Jerobhoami. Zvikanzi ndo 10 tribes dzauchatonga. Idzo 10 tribes dziri kuzviziva here kuti dzakarepresentwa nehembe yabvarurwa? Kutora chinhu chaainacho panapa, kubvarura jaketi iri 12 pieces, ndoverenga 1 2 3 4 kusvika 10, ndoti aya 10 pieces idzi ndo dzauchatonga. Ivo 10 tribes dzacho dziri kuzviziva here kuti dzarepresentwa ne10 pieces? Vana mai muri kundinzwa? Vana baba muri kundinzwa? Regedza kunyanya kujega kushaya uchibatikana. Ndavavhangeri iyi haisi kungouya kungoti ipere yakadaro. Ukaona munhu waMwari auya akagumbuka magumbukire andakaita apa, kuda kungokuudza zvanga zvichiitika, kwete zvichakontinue from today, but ndakungokuudza zvanga zvichiitika muupenyu hwako. Don't worry, manhero anhasi kana ndinewe ndine representation. Ndati kana ndinewe pano ndine chinomiririra kumba kwako. Handimboda kuenda kumba kwako, ndikaona iwe ndaona kumba kwako. Ndinoda kushandisa iwewe wacho kubata zvese zvine chekuita neupenyu hwako. Law of representation. Baba, munozviziva here kuti kune zvinhu zvinokumirirai? Munoziva here kuti bhachi renyu iri ramakasonerwa nababa nekuti baba vakakudai? Baba Jacob, iwe ndiwe Josefa. Unoziva here kuti pavakauya nebhachi vachiripa kuna baba vachiti mwana adyiwa nezvikara, bhachi risina munhu pakaita mariro, bhachi risina munhu pakarongwa nyaradzo, bhachi risina munhu vanhu vakauya kuzobata maoko. Josefa hapo, but bhachi rake kuziva the law kuti kana tikaona bhachi remwana taona mwana wacho. Zvikubatika zvakanaka. Saka uchaona manhero anhasi kuti kana paine vanhu vane hembe dzavakashaya, kana paine vanhu vane mapatapata avakashaya, kana paine vanhu vakagerwa misoro vakarara, manhero anhasi zvese zvinokorekitika izvozvo izvi. Pavakatora vaida kuwana chinokurepresenta, but manhero anhasi manhero ejambanja rega rega, hapana chakanaka ipapa. Zvese zvavari kushandisa kuloketa upenyu hwako nekubudirira kwako, manhero anhasi nozvikanzura nokuda kwezita raJesu. Bhachi raJosefa, baba vakaziva kuti ndiye mwana wacho. Bhachi. Funga kuti ma-intercessors vakaenda kunosangana musi weFriday all night, vakati mufundisi ngavauye. Ndikati handisi kuuya, pastor kufata kwa bhachi enda naro ikoko, because tiri kuda kunoselecta vanofanira kupinda into intercession, because tikuunganidza vanhu vanonamatira ministry nemapartners edu financially. Saka tikati toda kuti vaselectwe, but vachaselectwa nebhachi. Ndokuti watakura bhachi
ndokuyenda naro ndokuno minister deliverance nebhachi harina munhu ilaw of representation iri kushanda ipapa kureva kuti ndikabuditsa tauro muhomwe mangu ndikakupa ndikatenda naro kumba ndakushanyira kupfuura mufundisi akamba kushanyira kumba kwako. It's a law. Funga kuti pane munhu ari kwa Mutare but hama yake yatakura mapepa escan akabata mapepa escan tonamata naye dumbu rake rofamba ari kwa Mutare nekuti tine picture yake panapa. Manera anasiregedza uone zvatinoita panapa andatiregedza uone zvatinoita pano kana zvakashanda nezuro nhasi zvinoshanda. It's a law. Unoziva tezvara vangu vakamira pa vakazoenda ndavabhachira bva pano rakazoenda kumba ndokubva rangunogara nguva diki diki ndokubva tafonera kuti chiudzwa kunzi hakuna chakanaka kumba ndokubva tadhiraivha kuti tonoritora kuti ribve kumba iko zvino zvirakavigwa pataribvisa kumba ndokubva vakanganwa henga yacho makaona ipuranga iye ndomba yasara mumba imomo tezvara vangu ndokubva vapinda imomo vakuda kunorara vakati ndashaya mukana wekubata bhachi but henga inenge ndiyo iyi ndokubva vatora ravo bhachi kuda kunoturika ipapa henga ikati hazviite izvozvezvi. Chii chiri kuitika inonzi the law of representation kureva kuti manhera anhasi ndikabata akaunti yako ndabata iwewe. Manhera anhasi ndikangodoma guta raunogara ndadoma iwewe. Ndiri kuzwika here zvakanaka pana. Funga kuti rimwe zuva vamwe wenyu manga muripo ndakaprofita vamwe baba ndakavadedza ndakati baba imimi gore rakati 19 chakuti ndokubva ndaudza negore racho musi wakati ndiri kuona muchibuda mubhawa makabata paindi ndokubva ndaudza zita redoro but manga muine girlfriend zvikanzi ichokwadi ndikati inonzi nhingi zvikanzi ichokwadi ndikati makaenda mukanofara mapedza kufara akatora jira raakashandisa akaenda naro kubva ipapo mukadzi wenyu akafa zvikanzi hongu akafa zvinhu zvako hazvisi kufamba hongu hazvisi kufamba but tarisaone kuri kubva problem zuva razvakaitwa jira here nembeu yakatorwa kubva kwaari vakanoshanda nelaw yerepresentation. Manhera anhasi I don't care kuti zvavakatora pauri zvingani zvavakagera pauri zvii kana vakaendesa South Africa kana Dubai Mwari watipa simba rokutevera kwazvakaenda. Ndiri kukumbira nyasha manherano kuti kwese kwavakaunganira zita rako they are going to be scattered because of the fire of the Holy Spirit. Toda kutaura moto ndati toda kutaura moto kuti ngautevere. Tine vanhu vari pano vari kumonitwa upenyu hwavo nokuda kwezvinhu zvavakatorerwa pawaya. Funga kuti munhu anosvika ogera munhu musoro. Dai vaida kuuraya vadi kungobaya nebaga akarara sei vatora vhudzi kuti vakontrole zvaanofunga, vakontrole education yake vachishandisa vhudzi. Unoziva kuti munhu akaenda kun'anga akati ndoda kuti nhingi mumukuvadze, n'anga inobvunza kuti chii chake chawauya nacho. Akati handina, n'anga inoshaya pekutangira, inoti wadi kungotsvaka kana tsoka zvayo nokora tsoka zvakaita Namani anoziva law yerepresentation. Uya chero netsoka yake, chero chinhu chabva paari tikachishandisa tinogona kushandisa iye. Ndabata Old Testament
vamwe vanoti hai Old Testament New Testament haina izvozvo. Forget, hauverenge bhaibheri rako mushe. Jesu anotora chingwa oti ichi chingwa muviri wangu, otora mukombe wewaini oti iyi waini iropa rangu, inwai. Adya chingwa adya muviri wangu. Law of representation. Ndikukurova nemavhesi akanaka panapa rekedza kuita nharo. Zvinoshanda ndava Jesu akazviitawo. Book yamabasa apostle chapter 19 verse 12 inoti kunyangwe nemicheka yakabva pamuviri waPauro yaiti ikaiswa pavarwere, madhimoni aibuda, zvirwere zvaienda. Law of representation. Kusina kuendwa naPauro kukaenda bhashi rake, Pauro waenda. Law of representation. Manera sinzwisisai, ndakuda kunoconclude nyaya yangu. Chinzwisisai. Munhu haana control ushu yeupenyu hwake kusvika wakugona kucontrola icho. Nzwisisai? Makateerera. Chii chinokonzera kuti baba vapedza kuita accident tovabvunza kuti accident yaitika sei, onzwa vachiti handisi kutomboziva, asi ndo vanga vachidriva. Tiri kuda statement anamwari, hatisi kubvunza munhu anga asipo. Uyu ndiye wataka employer kuti adrive kombi, tiri kumupa salary pamwedzi wega ndava tiri kufunga kuti ndiye driver wedu. Musi unobheuka kombi tiri kumubvunza kuti zvii zvaitika, handisi kutomboziva, ndazongoona kombi yapidiguka. Hausi kuziva sei uri pasteering. Wazviona kazvatakakuudza kuti kune vamwe vanogona kuti kunyange uchifunga kuti ndiwe driver, vanogona kutora chinorepresenta kombi vari kumusha. Vanouya voti pamusoro steering yako, votyaira kombi yako iwe uripo. Tikokubvunza kuti yabheuka sei, unoti handisi kuziva, but ndiwe uri kudya mari yekambani ke. Kambani yakazorora ichiti tina driver, kwazodriver apa ndiani kana usiri kuziva? Vanokusiya uchipinda basa, but vanogadzira chinhu chinorepresenta basa rako, vakachikuchukudza zvaipa. Ukapinda basa rine mari, vanotsvaga mbudzi yavanopa zita rako voisa mudanga. Ukaita mwedzi 2-3 voidzinga, sva painenge ichidzingwa ichibuda mudanga kuno kubasa riri kupera. Vanotsvaga, vanoziva the law of representation. Ndinzika zvakanaka nakeremere. Unoziva here kuti Harare vanoicompressa, vanoiredusa, voigadzika parukukwe. Harare yese zvayakaita vanoisa apa, nemastreets acho, nemaindustry acho, nekumba kwako, nekuchaenda CV rako, vanoisa apa. Ivavo ndo vanhu vari in control nema-activities ari kuitika panyika. Munhu ari physical, ari carnal, you are not in control. Vanhu vari kucontrola nyika ino vanhu vari spiritual. Vanoisa Harare parukukwe apa, vachiloketa upenyu hwako, vachiziva kuti wapa bhodha, wapakati paruku. Haana kumbobvira akaenda kana kukwira ndege, haana kubvira akakwira ndege, but haana kutevera ku South Africa because vakagadzira chinhu chinorepresenta South Africa chavainacho muno muZimbabwe. Law of representation. Ukawana chinhu chinopinda mumba memuvengi wako chichimirira iwewe, you have to be very, very careful, because kwese kwaunobuda uchienda andoziva chii chinoudza mweya yetsvina kuti mumba mapinda mari. Pese pangouya mari panoitika disaster. Ndiani anomhanya kunovaudza? Ndosachoti vaIsraeri vanonzi vaIsraeri vaipota vachiti kana vakarima pakuda kunokohwa, vaMidhiani vaiuya kuzokohwa. Pakusakura vanga vasingauyi, pakudyara vanga vasingauyi, but kana zvangoibva vatouya. Ndiani aivaudza kuti zvaibva? Ndosaka Mwari paakataura naGidheoni akati kuna Gidheoni, tanga nekuputsa altar, because munyika menyu mune
kune altar yevavengi, saka vavengi vanopota vachicommunicata nealtar yavo yavakaisa munyika menyu. Saka Gideon, tanga nekunoputsa altar yaBhaari. Zvikubatika resu hazvina mhosva une basa rei, une kambani inoita nezvechii, but kambani yako yakabikirwa poto iri pamberi pavo, unobata zvawabata nemhaka yakuti ndo zvavakubvumidza. Patiri kupedza kunamata manhero anhasi, makombiyutas avo ari kudzima. Toda kurova imwe shutdown inoshamisa. Toda kurova imwe shutdown inoshamisa. Vachaendesa kurepair. Zvosikonza it's beyond repair, hazvigadzirike. Kureva kuti baba, munofanira kuziva kuti mukatorerwa chinhu, fungai kuti kune munhu akatraya kuvhiringidza upenyu hwenyu, ndokubva ashaya kuti ndokuvhiringidzai sei, ndokubva auya kwamuri akati, muzukuru, nhasi unotondipa mari yebhotoro, wotonditengera bhotoro chete, handibve pagrowth point pano unotengera bhotoro. Imi ndokubva vaburitsa dola muchifunga kuti ari kuda yebhotoro, ndokubva vatora dola, ndora vakaenda naro. Pavanogadzira dola, vari kugadzira imwe yese ichazoya muupenyu hwako. Vanokomunicata neUS dollar rese richauya muupenyu hwako vachishandisa $1 rakabva pamuviri wako. Iroro 1 rinorepresenta yese ichazoda kuuya muupenyu hwako. Ilaw, it's a principle. Sei vachitora hembe kubva kwauri, sei vachitora mari kubva kwauri, vonoshandisa mari kukontrola imwe mari ichauya panapa. Cheka ndikubvunze mubvunzo uchakushamisa, ndikubvunze mubvunzo uchakushamisa. Saka sei Mwari vachiti munhu pamari yese yaawana ngaaunze 10%? Nekuti muvengi wako ari kuti kana akawana dola anogona kusara achimanipulate $100 yanga ichazouya kuti iregedze kuuya, but anoshandisa dola rakabva kwauri. Sei Mwari aiti kana muchida kuropafadzwa unzai 10%? Ari kuti mukandipa 10% ndo yandinoshanda nayo, ndo yandinogadzira. Saka 10% ndo vehicle inokwirwa naMwari kuti ashanyire 90% yasara kuti aikomborere. Nekuti 10% inorepresenta 90 yasara. It's a law yerepresentation. Ndanobvunze mubvunzo. Saka sei manhero anhasi ndiri kuda kuti munhu wese ari pano afile fomu. Nekuti fomu rine zita rako, fomu rine nhamba yako, fomu rine sacrifice yako. Tikawana fomu rako tinogona kucommunicata nefuture yako. Pari kudiwa chimwe chinhu chinosara mumba maJehovha nhasi chinorepresenta dzinza rako nemhuri yako. It's a law. It's a law. Mwari akandipa $100 ndikadya yese inongotsakatika. Mwari havagone kugadzira mari yangu, nekuti tete vangu havagone kugadzira mari yangu kusvika ndavapa $1 rangu, naMwari havagone kugadzira 90% kusvika ndampa 10%. 10% ndo vehicle inokwirwa naMwari kuti avhizitire 90 yasara kuti aikomborere. Hatina munhu ari serious nemaropafadzo ari kubata chegumi chaJehovha achidya.
kana paine vanhu vari pano vane upenyu huri kumanipulatwa nespirit yewitchcraft, kuvhiringirwa zvinhu. I remember there's a person wandapa prophecy yake ndakamira apa kuti wakashaya socks rako right side, right, masocks ane maside anditika rire blue, please. And after that watanga kuexperience a problem with the issue of manhood. You begin to experience some a very funny problem which I cannot mention here. I just want to pray for you so that you can get your deliverance. Is it you, say? Was it in December? Yes, December. December. Yes. Okay. Please listen. Now, this is what we're going to do. This is what we're going to do. You will never leave this place bound. You will never leave this place. And you are now having a problem. Yes. With your manhood. Yes, that's right. All right, it's okay. Listen. I also, as I'm praying now, I'm seeing a sister. There is a lady. Let me say a lady. There's a lady again here. You have got something that you have. And I will explain to you where that thing came from. A lady. There is a piece of, what can I call it? Something like a brooch in your head. A black one. You are tying your hair somewhere here. I'm trying to count. I'm seeing it's black all over, but I'm seeing there are like 1, 2, 3, 4. Is it 4 feathers coming out? 4 or 5 feathers, black ones coming out. It's a black thing right here. Sister, please, can I have a look? It's not you. It's a black big thing, and there are about 4 feathers coming out. It's not you. She's saying, I want to receive the anointing anyway. Okay, I'll pray for you. No, not this one. You people. And I'm facing down. It's not this one. I also see there's a brother. There's a brother again. No, not this one. There's a brother again. No, not this one. Not this one. There's a brother. You don't have hair on your head. You don't have hair on your head. You need deliverance. I'm sure. Because I'm sure I've once prayed for you, but you're putting on a scotch shirt. Scotch is brownish, but it's a scotch. No. Mas vana because in his message. Chechi no chena ya man.
I will find you, don't worry, I will find you. This is not the one again. The shirt is like this, but my boxers actually are quite big. Almost like this, the shirt. Get ready for deliverance. Whatever they have done against your life, may it be erased tonight in Jesus' name. My brother, deliverance is real. When Jesus sets you free, you will be free indeed. It's a once-off thing. Once I pray for you, you are delivered, you are free. Go and do something and you will prosper. Amen. Jesus. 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 Lift up your hands. I want to pray now and release an anointing which is going to set you free. Your finances shall be free. Your marriage shall be free. Your career shall be free. Any demonic manipulation, any demonic involvement, lift up your hands high. Deliverance is your portion. You have got a right to enjoy your life. Father, I am praying now. You have clothed me with glory. I'm ministering deliverance to your people now. Any form of witchcraft, say, come. Any form of witchcraft, Karababrasata. Any form of witchcraft, come. Say, putting on a maroon tie. Are you a pastor? Are you a pastor? Are you a pastor? Yes. Please come. Wait there. Any form of witchcraft, vakatorwa foods, vakanokorwa tsoka, vakatorerwa maphotos, vakatorerwa mbatya, vakatorerwa zvitupa, vakatorerwa mazita. In the name of Jesus. Munhu wese ari panzvimbo ino, ndoda kuti mutange kutaura the fire of the Holy Ghost. Namata uchiti fire of the Holy Ghost. Fire of the Holy Ghost. Increase your volume. Fire of the Holy Ghost.
All over the place, fire of the Holy Ghost. Shout fire, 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 fire. Continue to shout, continue to shout. Continue, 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 continue. Watch, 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 watch. Watch what is happening. Continue, continue, continue. Fire, fire everywhere. Jesus, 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 Jesus. Moto, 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 moto. Fire, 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 fire. Come on, come on, come on, come on. Fire everywhere. You are going to restore your identity tonight. Speak the fire, speak the fire, speak the fire. Wherever they are. Ngazifumurwe, ngazifumurwe. Speak the fire, speak the fire, speak the fire. Vaise lese varakudonha isai kumberuko, vaise kumberuko. Lese varikumanifesta vaise kumberuko. Continue to shout the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Ghost. Vaise kumberuko, vaise kumberuko. It's going to be over today. Listen. Varudona chakura mshisa kumberuko. Tata hakuna kana rishida kudya newe 2011 azviite. Atidi. Azviti. Iko zvino we are going to shout because Mwari wakatipa simba rekudzinga mweya utsvina. So what we are going to do here is to shout out, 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 out. Kana uine mweya wetsvina riri kubuda iko zvino nezita raJesu. Out, out, come out, come out, come out, come out.
out, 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 out. Yeah, rabababasa. Get out of my life, get out of my life. We need help on the overflow. I'm seeing there's a lot of chaos in the overflow. Leaders, please go there. I'm seeing something happening at the center, right at the center of the overflow. Please go there, go there, go there, go there. Whatever chakajarwa na Satan mupenyo wako, ndati prayer nas atisvike pakuti amen shrine iyoyo ichakamira patinopedza tichibva